ndinotwa Madongoda Love More. Ndiri court assessor wa mambo saunyama na personal assistant wa mambo saunyama mu Darerawo. Kune vanhu vanoita mushonga ari kushanda nesimba kuti dai mambo uyu apara mhosva odzingwa paumambo hwake, nekuti iye ari kuti imba ichada kupinda yekwadzimbiti ndo yake iri kunopinda, iye ari kuti ndini ndofana kupinda. Saka akataura musuno paine magwita mairi akati kwaSaunyama tinoda kuti kupinde vanhu vakura kuti akurumidze kufa kuti tipindewo ndini akutopinda, achitaura pamberi pemagwita mairi amajamanda naMastera. Saka ari kutry kusvibisa mambo awa kuti wakasviba wodzingwa iwo wana mukana wekupinda. Kunyaya yemaID yakamira setuko. Nyaya yemaID mushonga akatsvaga vanhu vake ndokubva avatigadzisa maID kuti vafamba kuchitora zvinhu vachipa mushonga. Vanhu vaya vakaita appeal koti inoti mambo Saunyama dzosera, iye asina kutora zvinhu izvozvo. Ndo zvakaita kuti avasungisa. Tinotenda. Saka aida kuti mambo avaratsikirwe nepfuma, nekuti koti inoti mambo dzosera zvinhu zvevanhu, iye asina kumbozviona. Saka aitoshanda nekuti akatadza kubhadhara anotongwa necontempt of court. Saka ndo zvatiurwisa kuti tirege kusangana nezvinhu zvakadaro. Ndiri kudaro ndakamira ndichisimudzira kuti ndiri Chief Saunyama wekuarea yeNyanga. Vanhu vari kutadza kuwirirana neni kubva kune vakomana vari kuita misikangwa ndivana Chakapu, kubva vana mushonga vari kuita zvinhu zvisina kodzero yekutora mapepa maID vachisvipisa zita rangu zvisiri pamutemo. Zvandiri kutaura kuti handidi zvetsvina ndozvavanoita. Saka ndiri kuzviramba kuti vakomana ndiri kukirashai, handisi kuda tsvina. Kana uchida nezvangu bhuya utaurirane neni mune zvakanaka ndokupinza basa zvakarurama, usaite zvekundizora tsvina. Ndiri Solomon Mapranga. Tatenda. Totaurisa. Tauya panapa ndaisenzera Chief Saunyama anova ndiye Solomon. Saka ndina ndiri clerk wake. Ndiri clerk wake takatanga kusawirirana nenyaya yekuti pandakatanga kuudza kuti munharaunda ngatitorei headman amagwa kubvisa mombe, vanhu umwe nomwe achibvisa dhora area yake yese yaanotonga. Zvikanzi tinobva ndabvunza kuti mambo munoida yei nayo mari, zvikanzi tiri kuda kuti tizoitirwe mabiko, ndikati hazviiti, tinosungwa nefraud neextortion. Tikadaro mutemo hauiti sei, hautitenderi. Saka ndopatakatanga kukwesherana maheadman one one nekuchichidzirwawo namambo kuti mukarega kuita sei kubvisa zvinhu izvi ndinokunyimai chikafu chinouya because ndiri kutonga. Vanhu vakashuwa, vanhu vakabvisa, asi vanhu vabvisa vavazodzoka futi kwandiri kuti wekireki ndiwe wainyora, taakuda mari dzedu. Ndikataiwa mari ndakabvunza kuti vanhu vakabvise, munhu akatora ndimambo. Ndopandakazoenda kuna mambo, ona mambo, mombe dziya dzawakabvisisa maheadman nevanhu nemadhora vanhu wavo wadi kuti tidzosere wana ropera. Ndopakabva tiweza kauri kusapotana newana, saka ndakutokudzinga mudare rangu. Ndikataiwa mambo hamundidzingi because ndakaiswa newamheta, nesvikiro rewamheta. Kubva patakatanga ndini munyori muchandimirira ndichaita sei. Ndopakabva asvika kumba messenger of court akatumiwa. Asvika kumba haana, handina munhu waakaona. Akabva aenda kune mumwe musikana wandaifambidzana naye waanoziva kana kuti yanga iri trick yake, kubva wamusainisa mapepa ekukoti ndisipo. Ini handina kumbozwa kuti kunodiwa kukoti kwaMutare kana kuti chii kana kuti chii. Wakabva waenda, ndakazongonzwa ndakunzi inini ndatodzingwa ndatopiwa court interdiction. Nanhasi nepepa racho rekukoti handirizivi kana kuti nete chingweyo. Adaro ndopaakabva achisunga wakanga wari mameseji. Asunga wakanga wari mameseji, zvikanzi vanhu ivavo handiwazivi. Tikati mambo hamuwazivi sei? Mushure mekunge anga anditi inini ndipe marekodzi ese awainyora. Inobva ndamunyima mambo kuti handipei marekodzi kana kuchitisungisa because ndo umbo hwedu hwatichazoshandisa mumadhani. Ndobva takaona wabva wasungwa wesa. Wasungwa wesa wachibva zvanzi raiti wasungwa iyoyo tiri kuda chi umbo awa hawana chawainacho chekuratidza kuti shuwa wanga wari mameseji akona. Whereas munhu hanawo ndine mapepa ese awainyora, mambo achisaina zvese achiita zvese. Ndobva wakazondidadza kuti ndiri kudiwa kukoti kuti ndiwe ndinofakasa. Ndiko kuti vanhu vanowaziva.
ndobva ndauya nemapepa awo. Mapepa acho mambo aisaina iye achidhinda achitora mari yevanhu ivavo achidya, asi nhasi unowa kuti vanhu haazi. Saka ndobva ndabva ndauya kunokoti kuti ndipe humbo kuti aya mapepa aya ane signature yese yamambo zvese nechii achisaina nevahwitness wake vachiita vachisaina nemameseji achisaina matara aaitonga, asi nhasi uno anoti vanhu haawazi. Saka ndonyaya ndauya pano nhasi zvikupa humbo ichifakaza kushuwa ndina ndirikireta varume wava wese ndinowaziva nemukadzi wani onedari kuti mukadzi akapinda nezvinhu. Saka puresidenti yanga isati yauya David Chakapu amuri sekretari kuti mambo kakolekta madhora nemundu akasvikangani uye mari yakasvika mari yandiriziva ndikuverenga inogona ndingangoti more than 1,500 yakatorwa because nharaunda yake constituency yake yese chief akabvisisa mari madhora pamusha wake. Headman achibvanza anobvisa mombe yeimwe mombe yandinotofakaza yandakatoenda iri mari yanga iri yaheadman Nyamutowera, because headman Nyamutowera akati ini mombe handina kuti ndikwanise kuitina kubva uko hazviiti ndinosungwa kubva andipa 270 akaipa achiburikidza kuna headman Mushonga chibva yazosvika ubva ndati mambo hazvitenderi. Headman Nyamutowera akabvisa 270 wachiti ndiyo mombe yangu, munotenga mombe nana mombe yekuti ini ubva ndati no pamberi paMwari chitema kuti tive tinokwanisa kunge tichisungisa vanhu vasina mhosva varivo vanhu vaitiitira mapepa. Iri purani yavari kuronga naRavhumo Madongonda achiti ndiwe ndinokwanisa kuitawo headman. Wakasvika pemekutende kuti waakusevha akanga aripo senior headman Mushonga nemapepa ekuti kumupa peace order kuti hatisi kuda nekumbokuona ari Madongonda nemunato wekuti iye ndiye anokwanisa kuzoita headman asi asiri mulaini yevanhu. ndoda kuti mutitaurawo mazita enyu zvichienda zvakadai nepozisheni yenyu kuti mee muri chii.